hauchisina chipiriso chaunofanira kuendesa nacho kumuprista. So when Jesus speaks once, we have to hear it twice. Apa panofana pane handizvo. Jesu akataura kamwe chete, tinofanira kunzwa kangani? Ndosaka uchinzwa tichiti Bhaibheri rine inonzi the contextual meaning and the revelation. Saka ukabata mubhaibheri panonzi Jesu akaenda kuJerusarema, chechokwadi chakatoitika ndechekuti akatoenda. Ndizvozvo. Zvokuti kuJerusarema kwazoitike ikuenda kuJerusarema kunoreve dzadzimwe nyaya. Akatasva dhongi. Jesu akasina Lamborghini, akatotasva dhongi. Ndochekutanga. Chechipiri chacho zvinoreve kutasva dhongi. Tochienda manje kuna Habhakuku. Vakanga vakati kudii pamusoro pembongoro yaizopinda muJerusarema zvinoparidzei. Saka uchinzwa Yohana David achiti kana Ishe mukataura rumwe chete ndinofanira kukunzwa ikangani. Saka ndiverengereiwo zvakazarurwa chapter 12 ndikuda vhesi ya 9 and 10 anenge achitaura nezveshato. 9 verse. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, Iyo nyoka yakare inonzi Diabhorosi naSatani munyengeri wenyika yose yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Ndikanzwa inzwi guru kudenga richiti kudii? Zvino ruponeso rwasvika nesimba noushe hwaMwari wedu noumambo hwaKristu wake nokuti mupomeri wehama dzedu wakandirwa pasi. Yes, wakavapomera pamberi paMwari wedu masikati nousiku. Ivo ndobva vamukunda, vaipomerwa vakamukunda. Ivo vakamukunda neropa regwayana neifuti uye neshoko rekupupura kwavo. Ndo inonzi the word of testimony. Neshoko rekupupura kwavo. Havana kuda upenyu hwavo kusvika parufu. Saka nyaya iyi kai ndoda kungobata pamwe pano ndobva ndazotaura kwanoda kutaura. Revelation 12 is probably misplaced, I think so, by most preachers. Vanhu vazhinji vanoti izvi zvakaitika pakutanga kwenguva. Ndoda kuchikandawo kwamuri varume kuti mutarise nyaya iyi. Nokuti vanhu vachiti pakakandirwa shato apa ndepana Genesis. Nyoka payakazovanikwa ari mugadheni. Ini ndinotenda kuti pamuchinjikwa pari kuitika nyaya idzi. Zvokuti nyaya iyi ine chekuita nekubindu kuno kuna Genesis 1. Pari kunzi vakamukunda naKristu wavo. Chinonzi Christ is the Messiah. Messiah anowanikwa kana paita muchinjikwa. Pasina muchinjikwa ndiMwari anenge achinzi akanga ariko kwekutanga, anenge ariko nekusingaperi. But ukanzwa pakutaurwa zvaChrist the Messiah, nyaya yakaringa ndeyekudzikinura mutadzi. Handizvozvo? Uyezve pari kunzi Satani aipomera vanhu pamberi paMwari usikati neusiku. Vanhu vapi kana tiri kuna Genesis kusati kwaane vanhu? Vanobva vanzi vakamukunda neropa regwayana uyezve nekupupura kwemuromo yavo. Kureva kuti vanopupura kubaya paJesu. Kunoti Satani chiri kukandwa pamuchinjikwa kana pasi kana Jesu aremera pachii zvake pamuchinjikwa. But apa pane nyaya yandati ndibate yekuti vane kupupura kwavakanga vachiita, the power of testimony. Ndangotsinidza nyaya iyo, power of testimony. Zvinoitika sometimes ndezvekuti kana uri musituation iyoyo inenge iri hombe riri gomo kwauri, munhu wese chinokarwara nenzwara unongotofunga kuti arwara nemwoya nanzara iyi yandione, saka turutura akaita. Unongototikuona mumwe ane hati adaurapwa pamberi pako, munotikasika ikaninda parara, uyototi mira iri yenyu inzwara, unongoza nanzara mamborwara naye asikani. Haleluya. Pakazaitawo mumwe anokuti aiwa katuruturu ndo zvakanoita, kachapera zvako, regawo mwoya ambopiwa ropa ararani. Indaiwa napo ndakatoitawo 3 weeks chirwadziwa ndikadai tinopora asikani, onzwa tarisa changu chigumo ichi. Saka whenever tikapupura tiri muna Kristu, because testimony inofanira kunongedza ani zvake inofanira kunongedza Christ. Saka ndikuti vanyagwande zvavaita izvi hazvigonekwe navanhu vazhinji, because vanchikatozokumbira mahusa nemakanadini dollar dzamukavataurira dzinoswera taangonzi tisi takanamata. Ivo mweya kutozoya muchiti futi ndimakanamata mweya Satani futi. Zvokuta mutombo waita neamanishona vakadzikwa vachiti tisu takaiprofita, tisu takadai, ende zvazvoita vanyagwanda vanhu vatakaonakirwa nemari yemukwasha nemwana wavo vobva wasiya chechi vachiposta baba vari mnananashikafe
netumwe tunodyirwa twamoziwa toti varikutodya utonaka wakatosiya chechi but kuti mari idzodzi dziuye idzi tisi takaita sei futi tisi takavaprofita tisi takavanamatira mweya wasatani futiwo manzomai matishona mweya wamwari unoti kudii imi vashumiri muri varanda vavanhu nekuda kwamwari saka anaita zvinhu izvi ndimwari saka testimoni painouya chinoda kusimbiswa munhu wamwari. Haleluya. Alright. Ndoda kuti tingo vatatsinhira nyaya iyoyi sezvo yataurwa Deuteronomy 18 vhesi ya 18 because pakamboita controversy kumashure uko kuchinzi chechi ndeyemweya here tinotenda mweya here handizvozvo achiti totenda shoko tolitenda but hatigone futi kusatenda mweya wamwari but haisi mweya yese yese inofanira kungotendwa munhu angosinga katapura tototi munhu wamwari mweya ari kuongana mutopa nebasa raari kubata iwo hatiude chero dai pakatomuka munhu akafa wanyagwande wamutsa munhu panapo ponzi mweya uri kuonga hatiude mweya unoonga hatina pakambongwa Peter hatisati tasvikana pahafu yebasa rana Peter totanga kungotendwa mweya ari kuonga vana anyagwande nenatomondo ende kuti zvimeke sense panotanga kuonekwa makendles anopenya nemvura inovaima izvozvo hazvina kunaka unomisilidza vanhu. Haleluya. Safunga kufadza anyagwande mumwe musi wakagara pasi kuti arigandiri anyagwande ndaona mabudirira mawakaguta kutoa kufarira kana mwari asina kutaura dii zvako nyarara isi totenda muchiprofita kwete chese chese marota zvihope zvenyu kumba uko zvamakarara muchifunga manheru musauya muchiti ndine zvandaroteswa ukonoti waifunga munhu usati warara womurota panonzi vakarota usataura hope dzako isubconscious iri kushanda iyo hadzisi hope mudzaipadhize pako hadzisi hope wanga uchifunga uchienda kuNigeria wazorota unana ninowa zvadaro oti kuba ndaruta ndiri kuNigeria wanga uchikufunga usati wauya kuno tiko ndikangoti ndaona chakati zvine basa rii kuestimata sokuti kamwana kanenge nenzara amai omwana vari kupi ndaona zvisina kumira mushe kumba kwenyu apa shuwa zvina kutomirawo mushe nyarara. Haleluya. Because zvazvinoita izvo tinomhurisa shoko rani ramwari tikati vanyagwande izvo zvizvi muneka chikwambo mubhuti remota iwo vasina atanga kuzvinetsa kuti handinagwe here kuti ndakakandirwa nemunhu maibata tsamba. Yes. Ndichavamutsira muprofita. Ndoda kuti muitangire pa20 for the sake of time. Asi muprofita unotaura shoko muzita rangu. Muprofita akataura shoko muzita raMwari. Mwari vanditi vadhokotera ndaona maita matwins pamwiri pane mudzimai wenyu chiprofita muno achizvikudza riri shoko randisina kumurayira kuti aritaure. Kana muprofita akataura shoko pamberi pavanhu achizvikudza riri shoko risina kurayirwa naMwari kuti ritaurwe. Yes. Kana zvimwe unotaura mazita ravamwe vamwari kana akasimuka achiprofesaya nezita ravamwe vamwari muprofita uyo unofanira kufa anofanira kuurayiwa hatifaniri kuita tsitsi nemafalse prophets. Taenda pakwenyuka tasvika kanyatsona kuti gogo chipera kugomera ndaona gomba akarwarira ndaona gomba kana kumira musha apa pana kana gomba rawamboona pana kutodaro apa gomba anoriona makumhanya unozanopira kamoyo kekurapisa munhu kuti atirege bhajeti rerufu munhu anga achifanira kupora mototi bheta bhajeti yachoende kuchizva kukofi wakatidzwa here gomba usati wataura mumwe akazonyepa zvikanzi kozvine basa raendamo kuti atitsanye 3 days kwese kuna mati kuswedza muno nenzara chero ukaprofita zvinhu zviri positive zviri zvenhema inhema futi unofanira kuitwa sei kuurayiwa nhema inhema ringai pazasi pacho babao zvino kana iwe ukati mumwoyo mako ko tichaziva seiko shoko risina kutaurwa naJehovha. Tinoziva sei difference yeshoko rakataurwa naMwari neshoko risina kutaurwa naMwari ndopanoita vazhinji ava handizvozvo. Bhozi kuvhangeri takati hazvinetse kutesta inzwai testimony yemunhu ari kunongedza Kristu akarembera pamuchinjikwa here kana kuti ari kutaura zvimwe zvinhu
mobva matoziva. Tinoziva sei kuti apa pataurwa naMwari, ava ndivo rakabokawo zvavari kutaura. Because chinonzi false prophet hachisi chomwe anobva outside. Ndahama ndishona wakatomboprofita zviri correct marimwe zuva. Nhasi kuzvikudza ndobva kwakugara, ndobva wazokutamba imi tsava. Vamutombo ivo wakamboprofita chokwadi, mangwana wakangodzoka vasina kutaurwa navo naMwari, vatoo false prophet. Vanyandorwa munoipa ivavo zingaiti kuti akataura haataura. Akangotaura zina kutaurwa naMwari chete. Totoziva sei mai mhari kuti idzini maiti. Ndaona maita matwinzi baba. Kwakwa zvarwa mwana 1 musikana. Notokuti mwana wenyu mukomana obva zvarwa ari musikana. Toti mweya wakapotsa. Pana kamborinzwa statement kuti mweya wakapotsa. Akamborinzwa ngowe faro. Kana wakamborinzwa zvino wakadaro. Unozonga dzichikumwana. Mwana. Mweya upotse. Kunze kwokuti Mwari aine zvada kuita nevanhu. Ha? Otherwise mweya udini? Chinopotsa munhu. Haipa ndo pamunofanira kuti anyandoro akapotsa. Kwete kuti mweya, aya mweya wapotsa. Mweya udini? Mweya Mwari uri accurate. Wadzina anyagwanje Mwari ndimaparidza kapasitema. Ukati Mwari akatoronga zvinhu kudhara. Zvinhu zvakaronga kare zvikanganwa izvozvo. Mwari agokanganwa zvine makore mangani mimba. Pamogara. Mwari agofunga kuti kukanganikwa naMwari 2 days. Kuti Mwari wakandikanganwa kwe 2 days. Unosvika Satani chakuita pati. Mwari agona kukanganwa. Toziva sei? 22. Yes. Kana muprofita achinge ataura muzita raJehovha. Kana muprofita akataura muzita raJehovha. Chinhu icho chikasaitika. Chikasavapo. Ndicho chinhu chisina kutaurwa naJehovha. If things spoken do not manifest, Mwari haana zvavakataura. Hamusazomboya kwandiri kuzoti apostol zva hai muzaiti takafamba toga. Kungotaura chinhu torega kuitika. Mwari haana kudini? Zvingatoitika ndezvokuti Pauro anonzi unouraiwa Jerusarema. Kusungwa kwakakugarira. Otosvikawo zveshuwa otombosungwa. But Mwari ozomburitsa kuti chimhanya kuroma. Ndizvozvo? Yes. Kana kuti amai munoita accident munoenda kumusha mangwana. Shosho otonzwanzi bhazi rekwamaira ravaida kupinda rakabheuka. Hauna hako kuzofa. Mwari akuburitsa, akunzvengesa. Handizvozvo? Mwari akuna kunzvengesa. But zvokuita kuti zvirokwazvo gore rari pene muri wapenyu. Jairo mukandii. Taudza kuonai mutowedzera kusimba. Usachabvunza kuti profeti wanoona here. Zvapachena. Haleluya. Muprofita toda kuprofita usingaiti. Haiva bongodedzera kuti Mwari ane zvaangatidza. Yai 1 ndina anyandoro kudai. Rinodoka kudai takukumbira kuti Mwari taneta. Tinoti mboenda tozorera next week. Aiwa chingopedzera inini chete. Chingopedzera pastor tsarongosvipa. Tichidai so hatisi kuti prophecy yakaipa. But we want you to understand kuti hamufaniri kutya munhu ari kukuprofita. Handizvozvo. Mai mani atobvunza kuti bati nyanzona kuti munhu zvaatari Mwari ataura nemishosho here zvinhu zvamutaura. Kana ndimo muri kungomhanya nepo. Mwari akasina kana chinhu wani chaataura tete nyamuzuka. Isu tichingotaura chete kunokuva vati. Mwari ati kana zvinhu zvikataurwa zvikasaitika. Haasi Mwari akaita sei zvake. Akataura inenge ine spirit of deceit inenge yarova vanhu. Muprofita wakaritaura. Muprofita akataura mashoko asingaitika. Achizvikudza. Haufaniri kumutya. Haufaniri kuita sei? Samuvhunduka. Ndosabata tichiti kunokwese mbona profita. Bvunza. Kaenda zvito zvamutaura. Indadanzwisa pekuti. Mwari wataumborire nemeseji report. Kaikwani. Haleluya. Haleluya. Asi tinotenda Mwari because isu chatakaramba maprofita anofanira kutyiwa. Kana tatitaura musapirisa mweya. Aiwa mbuya mweya upikiswe kabati nitokubvunzai. Kuti mweya yakutuma iuri anga ati kudii pamusoro pemafu amuda kuti ndidye. Haleluya. Saka sikuti Mwari haite guesswork. Mapisari ma90. Verse 1 to 3. Mwari haite guesswork. He was there before time. He is going to be there today. He is there forevermore. Chakanakira Mwari ndechekuti hakuna chakawanzika.